Coming kunyaya talks ari kuitwa pakati peZANU-PF neMDC. Inisa president of multiracial Christian Democrats in Zimbabwe, maonero yedu nedanho redu, nzvimbo yedu, mamiriro atakaita panyaya yacho ndeyekuti hatizi kuwirirana nazvo. Tinoda kutenda vatungamiri vemuSADC, zvikuru sei vaTambo Mbeki, president weSouth Africa, nekuzvipira kwavo kutaya kuedza kupedza matambudziko ari muZimbabwe. Asi tinoda kuti zvijeke kuti MDC haizi kumiririra bato reMultiracial Christian Democrats, uye haizi kumiririra mapato ari muZimbabwe anodarika 10, angasvike 14, haasi kumirirwa neMDC. Zimbabwe inyika ine mapato akawanda ezvematongerwo enyika, many political parties. Haizi nyika ine mapato maviri, MDC neZANU-PF chete. Tinoda uye tinokurudzira mapato akawanda kuti akwikwidze mune zvematongerwo enyika muZimbabwe, yatinoti multi-party system. Haizi two-party system yatinoda muZimbabwe, tinoda multi-party. Uye ndoda kuti ndijekese point yokuti multi-party system yakanaka pakuti hairambe iri nyaya yevaviri, mumwe achiti inovhiyiwa mumwe achiti haivhiyiwe, kusvikirira vatanga kurovana, kusvikirira taita civil war. Hatidi. Haizi nyaya yeMDC neZANU-PF chete, inyaya yemapato ese ane chekuita nezvematongerwo enyika muZimbabwe, zvichibatanidzira civic organizations, ndinoreva churches mapato ape zvawo ane chekuita nezvinamato, zvichireva maMuslim, nyangwe nevanonamata midzimu. Still vanhu vese ivavo vanofanira kuti vabvunzwe nekukosheswa mune kutaurika kana kuti hurukuro dziripo pane zvematongerwo enyika muZimbabwe. Hatifanire kuudzwa zvekuita nevanhu. MDC haisi kumiririra mapato ese ezvematongerwo enyika, uye haisi kumiririra munhu wese ari muZimbabwe nemapato ese ari muZimbabwe. Munhu wese anofanira kuti abvunzwe, ave nechekutaura, ani zvake ane chekuita, watinoti stakeholders, anybody concerned about the future of Zimbabwe. Ngatipiwe mukana wokuti titaure zvatinoda nezvatinotarisira, nekuti zviri kuitika izvi maZimbabweans munofanira kuyambirwa kuti hazvina kunaka. We must understand the cost of our mistake, and we must also learn from the previous mistakes. Nekuti vanhu makaudzwa kunzi vote no, mukavota no, is the same thing that we should have resolved once and for all when constitutional referendum was called for. Asi hatina kuita izvozvo. So this is high time yekuti tizive zvatiri kuita in the cost of our mistakes, and I just pray kuti dai Mwari vatibatsira, Mwari vatitungamirira, tizive zvatiri kuita nezvatinoda pamusoro penyika yedu. Mwari akukomborerei. Ndatenda.